maiziziwe here kuti Papa Jose mukoma wa Vivian Ndlovu wamunoti Veve anoridza kwa Solomon Chimbetu Rhythm Kuya ndokudaro ndakaita mhanza yekusangana na Vivian Ndlovu ndikamboita hurukuro naye kare katinzwe kuti achititsanangurira kane zvemhuri mawo. Ndinonzi Vivian Ndlovu bazita rangu rekubasa ndinonzi Veve ndiye zita rangu inini ndakaberekerwa ku Plumtree. Amai wangu Mundebele, baba wangu ndiye Kongo. Mkoma Veve makaberekwa mgore ripi? 62. 1962 ku Plumtree. Ku Plumtree pacho papi? Pa Gambo. Munomboenda so ku Plumtree? Ndomboenda Plumtree hapa ndakamisa kudala because akusina vanhu. Amai bainzani? Emma Ncube. Ku baba? Baba Bukasa. Ku Kongo baba vai papapi? Kukungwa ndisizo driver because isusu tayakura tunza titri ku Kongo batati nomuzati vanova papi. Asi mimi ku Kongo makatombo garako. Ndakambosvika ikoko. Yeah. Makaberekwa muri wangani mbamenyo? Isusu tina mbeka wanda because babu wedu wangani wakazi wakati wandei. Right. Kuku muri kwenyu mimi kuna amai wenyu mimi mamu. Kuna John Kazadi, Donald, David na Eric, Agnes, Nini. Ko ana Joseph angasiri kwenye? Joseph Ndlovu ndochi? Ndizozo. Ndizozo ndakanwa because Isaiah akafa president ndizozo. Mi Joseph ndochi ngani mbamenyo? Joseph is number 3. Number 3 aiwa. Habari kumsisikia baba. Saka mimi kukurira makakurira ku Plumtree chikoro makakurira tunakurira ku Plumtree taza kuberekwa tukenda kukurira Kongo ikoko makapasi kuno kwenda Kongo takaenda time mamwedu wakati bakatoka na babati ande Kongo fukaenda Kongo ikoko mwana mama ikoko takaziza ikoko chikoro ikoko makadza kuchika pa level ipi muri Kongo ndakusika grade 6 saka kuno kwa makazidzoka se ndakazozoka ni mukoma mama vazowa kuno kwanisa na baba vakazowa kuno mukoma ndi John ndiye akatunza kuno ku John Kazadi chinoziva John Kazadi ya mazoka kunoko ndapa masvikira kugara kupi tasvika kugara ku Muzilikazi ko shamana na kubrai kuna shamana zaita mana baba ndiko tasvikira kuno kwa makadzoka kuno amuna kupinda chikoro futi ndakuita chikoro mamzaka Vivian Ndlovu achingorori pa chidimbu chenhorondo yake manzo apa achitaura nezvekuti mukoma wawo ainzi John Kazadi. John Kazadi ndiye akatanga kuita zvekuimba, ndiye angari dangu zvakareka mbamawo. John Kazadi akaimbirawo zvakare amai vavo Kambo kanonziko Mama Emma. Right. Ndakazoita manzo zvakare yokurukura kana nemudzimai wamukoma Jose anonzi Ngalula. Regaiti vanzeka amai Jose vachipinda ka mudariro vachitondedzerawo zvakare ka maringe nezvemhuri yekwana Ndlovu. Ndakazvarwa musi wa 23 November Ngalula Ndlovu. Ndakazvarwa musi wa 23 November 1969 ku DRC. Vakazvarwa mugore ra 1951 uye vakaberekerwa ku Bulawayo ku Plumtree. Wekutanga ndi John Kazadi, pozoterawo Donald, pozotera Papa Jose, pozotera Veve, pozotera avandu kutaura kwa baba wacho. Then pane vamwe vari vekwa amai basi vasiri kwa baba. Pana David, pozoita Eric. David na Eric ndo vekwa amai. Kureva kuti baba pavakabara wakomana vekutanga ava vakazosiyana na amai. Ongo vakazosiyana na amai, baba wacho vakazoenda ku DRC. Amai vasara muno. Ongo mai vakasara muno. Mai ndiye muno ku Bulawayo. Ku Plumtree. Ku Plumtree. Baba wacho wanga uri ku DRC. Saka vakazoya muno. Ndipo vabara vana vavo. Saka pavakabara vana vavo baba wacho vakazodzokera ikoko. Then mai vacho ndobva vasara, ndobva wana umwe murume. Ndobva vaita vamwe vanhu. Amai vanabvira kumboenda ku DRC. Vakamboenda ku DRC. Ndokwa vakanga vari. Saka vakazodzoka muno after vasiyana nechi
ni murume. Then sei vakadzoka kunoko kumusha kwavo. ikoko baba vakabva vati nini handisi kudzokera vho vasara ikoko. Baba vacho vakasara ikoko havana kudzokera kunoko. asi kwakuni murume here ikoko. Zvandichaziva hangu but chandoziva ndechekuti baba vacho vakazosara vakaita imwe muri. Saka kuDRC vanga vari kusaidi kupi baba? Vanga vachigara kuMbuji-Mayi. Vaigara kuMbuji-Mayi ku Democratic Republic of Congo, right? Jose makasangana naye sei? Inini ndakazivana navo semunhu aingouyawo achiitawo mabusiness ake kuDRC. Aitenga zvinhu nekutengesa. Zvinhu zvacho anga ari materials. At the same time pane pandakambomunzwa achitaura kuti akanga asiya band ravo vachiridza, saka anenge akanoti netsanene vakoma vake vachimuti iwe uri kuenderei, tine mashows mamwe atawana, saka it means anga tori mumusic kare. Kureva kuti group raunga naenda popo yanga iri tipi nyekesere kana kuti pane rimwe group raunga naro rekutanga? Airidza nemukoma wake nevakoma vake ana John nemunin'ina wake veve wacho. Vanga vari family. Right. Ndakazoita zvakare kamhanza ekusangana na John Kabengele. John Kabengele Jonoka akashanda zvakare naye Joseph Ndlovu kwenguva yakareba. Regai timbonzwa panapa achimbotitsanangurirawo. John Kazadi akaberekwa kuno kuZimbabwe. Baba vacho wanga uri kushanda muRailways. Vakauya kuno kubva kuCongo kudhara, vakazodumana na Congo. Vakabva kusaidi kuCongo, vakabva kuKasai province kuzopinda kuLubumbashi. Kulubumbashi huko vakabva kuLubumbashi ndokuzouya kuZambia, Zimbabwe. Saka baba wanga vari kushanda mukampani yaRailways. Kuzosvika ku border yekuenda kuSouth Africa ndokuona musikana anga ndo mai vacho vaJohn Kazadi anozi Mama Emma ndokudanana na baba vacho vaJohn Kazadi vanga vachiti Mr. Njovu, because kuCongo kune vanjovu futi. Ndo ipapo vakazosumuka nemudzimai wavo, because kunoko vakataura kuti munhu akaroora mukazi ngande naye kumusha, akaroora Mama Emma. Saka Mama Emma kumusha kwavo kuri kupi? Mama Emma vanobva kuPlumtree, ivakaranga vekuPlumtree. Senemu yavenzichi? Senemu handinyanya kuzivisisa senemu yavo, but tinoziva kuti amai vacho ndo vekunoko kuZimbabwe. Saka vakazofamba namai vakaenda kumusha, vakasvika kumusha vanga vane vana already vakabereka kunoko vanga vabereka ani nani? Vanga na John Kazadi, vakazouya Vivian Njovu, ne Joseph Njovu futi, ndo vakabva navo kunoko. Pakaenda vasvika kumusha kuCongo kuya garei havana kugarisana zvakanaka. Ndo amai kuti ndiri kuda kuzoka kumusha. Vakazoka kumusha vane nhumbu yemukomana anozi Devi iyo ndo wekupedzisira wavakauya naye ari mudhombo, vakauya kubereka kunoko kuZimbabwe. Saka John Kazadi tese patantiri takasangana nawo kuZambia navana Donald. Yes, pane mumwe munin'ina wacho Donald futi, Donald Kalombo akabereka futi kunoko, imushakavhu naye akafa. Saka patasangana nawo kuZambia kutantiri kutaura kuti mudhara ifamily iri apa ndo vanhu vekuZimbabwe vose vekunoko, because vanga vari kutaura Chikaranga, sometime mama wavo vachitaura Shona. Saka vanhu vanga vati kuti mazezuru John Kazadi. Pakazopinda kunoko akapinda
family yake yese, Donald Kalombo na Joseph na Vivian ndi mai emao vakuya nemhuri yavo vakudzokera kuno kuvasiya baba kudhiyari kukongo, vakasiya baba kukongo. Saka pavakauya nevana vavo, vana vakaona kuti kumusha kwamai ndiko ikoko, vakazozoka futi, vazoka kukongo. Vazoka kukongo, John Kazadi akatanga kushanda kupi kuZambia achiriza music. Airiza akatanga zvemagitari ari koko. Zvanga zvauya sei zvemagitari kuna John? John yanga chinakirwa nemukoma wangu inini. Mukoma wangu anga ari kuriza magitari. Anga anozi Francis Kasongo. Francis Kasongo vakawana bende ravo kunoko. Vakariza kwari Manyongo kukwekwe. Then kusoka kwacho manje ndo pavakazouya futi vakatora vana John Kazadi vanani vanga vakutoriza vese. Bende ravo rainzi chii? Bende ravo ranga richinzi Super Memories, if I'm not mistaken. Randichonzi Super Memories vanga uri kurova rumba isingaite manje. Ipapo isusu tantiri vadiki ndo kuzoka kwavo tikatanga kujoina manje isusu futi kuti toita sei totanga kurovawo music. Saka John Kazadi akajoinira kupi? John Kazadi akajoinira kuZambia. Pakauya vese, pavakauya kuno kune vana Francis Kasongo, vana Kibambe, vanani vakasvika kunoko. Kusvika kwavo vakasvika kunoko kuZimbabwe. Ava vakati contract yatopera ngatizoke kuZambia. Vamwe vacho vanzi ngatiendei kuTanzania. John akati aikwete handiende, ndatosvika panapa ndopo musha pangu. Saka what I have to do ndisapose kutora vamwe vakomana ndoita band muZimbabwe munomu ndotanga kuriza because kunoko ndoko musha. Manzo akapa marwatirerika kuti zvakafamba sei. Right. Ndinawo amai Jose. Takasangana muLubumbashi. Right. Hanzi wakasangana muLubumbashi John Papa Jose vayeko kwachita mabusiness awo rekatinzwa apa kuti kopa kuzonorora apa akazorora here mukomana. Zvakafanana nokuti unobvisa rora. Akabvisa rora rakaita sei Jose? Nguva iyoyo angari business means angani mari ka mama gara matomutengesa kare kuti anayo. Aiwa kwete kudaro asi anongobvisawo mari yavanenge vamuchaja. Saka vakamuchajawo mari yavakamuchaja akabvisawo mari yacho. Saka akabva abvumirwawo pane maceremonies anoitwa mudedzi wehama dzangu dzekumusha kwangu vouya paya voungana voitawo maceremonies iwayo. Kana zvapera bochizoti no ezvinezvi mukadzi awako wakwanisa kuenda naye. Saka iye aifanira kugadzirisawo mapapers ndobva taendawo kukoti ndobva tanochata ogadzirisa mapapers ndobva ndazouya kuno. Makatoitawo zvekuchata kukoti ikoko? Kukoti ikoko kuDRC kuti maparents vave nechokwadi kuti zveshowa weda ari kuenda. Ndizvozvo. Asi ndozoti munhu pakuzodzimana upiwe muchato unenge wapedza kuroora akapedza akabvisa zvese zvanga zvichidiwa? Akabvisa zvese zvanga zvichidiwa. Hakuna kusara chikwereti? Hakuna kusara chikwereti. Saka ranga rigore ripiri pamakatanga kusangana? Patakatanga kusangana ranga iri 1983. Saka kuno kumakazoya rini? 1985 muri muna December. Makasvikira kupi? Makasvikira kuWaterfalls ndokwaigara. Pamakasvika kuWaterfalls makaona kwakusina munhu? Kwakune vana vake. Kureva kuti anga mengane marriage before? Hongu ingane marriage before. Kwakuna vana vangani? Kwakune vana 3. Mudzimai wacho ari kupi zvozvo?
munongoziva kuti hazvisi chinhu zvekuti nganoda kubvunza kuti kwewe mudzimai wako akazoenda kupi zvakazofamba sei. Asi kazhinji kacho imwe pamakasvika pamba pamakasvika mukachengeta vana nditika ndizvozvo unofanira kunge uchiziva kuti amai vevana vari kuposa ndingangochengeta kavana amai vacho ndisingazoiti vari kupi kuitira kuti kana mangwana vakwanisa kurwara madzimai munotauranda asikana mwana zvakamira soso zvakaitika ndezvekuti inini paakanga yakuzondiroora anga watoseparetana nemudzimai wake. Saka ini ndakazongosvika vana vari vega vachiti mukadzi akanga adzokera kumusha kwavo. Kwakuri kupi kumusha kwavo kwemudzimai? Anofanira kunge angariwo aidha kuDRC kana kuti kuZambia ndichanyasoziva. Wangasiriwo muno futi? Wangasiriwo muno. Vana vanga vakaita sei? Vanga vakomana here kana baba nevasikana? Vanga vari musikana 1 vakomana 2. Musikana muchitaura nini kuti wokutanga ndiningi kusvika? Musikana wacho wokutanga ndiye anonzi Magi. Then pozoita Peter. Ari kuti Magi? Magi ari kuMasvingo. Pozoita Peter. Pozoita Devi. Saka makagara muWaterfalls kusvika papi? Takagara because ndakaipapo ndikaita mwana wekutanga ndikazoita mwana wechi2. Ndiani akaberekerwa ipapo? Ndi Eric. Ndiwe gore ripi? Wa 1986. Ari kupi Eric? Eric ari kuSouth. Mukazobereka? Ndikazobereka Andrew ipapo. Ndiwa gore ripi Andrew? Ndiwa 1987. Saka pakati ipapa 87 ari kupi Andrew? Ari kuSouth. Asi mangoda wakavhira time ira? Munongoziva munhu kana achangouya hauzivi ngesingazivi kuti zvinofamba sei saka unongobereka. Zvichireva kuti vana vakakura ngematwins ka? Ko ndiyo yega here ndakazobereka Jose. Wakazoti ndiye papa Jose. Jose anga ari wegore ripi? Wa 88. Saka wanga wangoteedzana negore. Pabva vabva Jose kuvauya? Ndo pakazoya Chichi ndowa 95. Aiwa pari kuziva saka kureva kuti Chichi ndiye akasiyiwa iri nhombo? Haana kusiyiwa iri nhombo. Ndiri kureva pakunyora will uku. Saka mashure kwaChichi kwakazoya umwe? Hakuna. Alright. Ndiyo kupedzisira. Aiwa pari kunzika papa. Right. Waya muno imi mamuchivaziva vachienda kuno order vachitengesa zvinhu zvavo vauya muno vanga vakuita sei madzoka maugara mese muno vakaramba vachiendera kuDRC kunotengesa vachidzoka? Vakamboenda vachinohodha vachitengesa. Saka inini ndakazopinda mubasa rehairdressing rekuruka misoro. Saka ndandakuvaudza kuti no I think zvinhu zvakanaka zvekunohodha mabraids. Saka vanga vakunohodha mabraids vachiuya nawo, chinohodha mabraids vachiuya nawo. Pandakasvika inini kunoku kunenge kuti bhendi ravo rakazomboti harina kunyatsoita zvakanaka, rakazoparara bhendi ravo remukoma wake rakazoparara John Kazadi. Saka takambopinda nzara. Saka ini ndanda kushanda ivo vachimboenda kunotenga zvinhu ku Zambia vachiuya nazvo, but still ndandine mhuri yakati kurei. Muchigara kuWaterfalls ikoko? Tichigara kuWaterfalls ikoko. Inini nyaya dzehairdressing dzekuruka musoro manga mazvidzidzira kuDRC here kana kuti makazidzidzira maamuno? Ndakatobva kumusha kwedu muDRC ndichitoruka. Saka ndakatosvika kunoku ndobva ndaona riri basa rinenge riri nani muno. Saka ndakabva ndangopinda mutrade yacho. Ndatanga kuruka musoro. Shiona makaigona sei? Zvakandinetsa chaizvo nemhaka yekuti sezvandataura ndikati ndakaita gore mwana. Taiti kana wasununguka, ndakasunungukira mwana wekutanga kuGomo kuHarare Hospital. Tikapiwa family planning tablets. Saka nenyaya yekuti inini mutauro waindinetsa ende handina kana kumboziva, ndinoziva kuti mapirizi ndiyei. Saka ndosaka ndakakurumidza kuita imwe nhombo. Ende pagore iroro next year yacho ndasununga mwana iyeye handina kana shona yange chiri kungonetsa ndisanda kuinzwa. Ndakatozotanga kunzwa shona ndakuenda kubasa. Abatika mama imimi makaenda kuchikoro here?
ndizvozvo but kwete zvembiri asi zvokuti munokwanisa kuita kucommunicate English ayo panguva yacho zvainetsa panguva inini kuchikoro ndakadzidza French ndaudzidza English saka zvainetsa ndandiri panguva yakaoma so kureva kuti mimi kana muri kuDRC ikoko English language vatoikoshesa kudarika French taitotiza maticha acho paayouya kuzotidzidzisa English ndisingazivi kuti ichazokosha nhasi michida French taida French noitaiti English tinoendepi nayo saka tina kuziva kuti nhasi tichazoya kunoko saka ngoma chose French futi vaitaura futi French zvekungoti zvepano nepapo izvozvo saka neFrench ukada kuti ndinokuda neFrench kuti unoti je t'aime kokati ndada hangu muchida kudayira uchida kubvuma kuti yesu chokana neniwo futi ndadawo unoti et moi aussi je t'aime kokati handisi kukuda uri rombe hauna chawinacho unoshupika ndava yeko kudaro unoti chiatuna kudzidzirawozve unongomutaura kuti je ne fais pas hazvisi kuita tipinyikise maonero amaita yange yakamira seyanga yenani nani tipinyikise nini maonero angu ndaiziva kuti yanga yana Papa Jose then pambana Peter Kachali mwakomana mazita anchatombowaziva ini because vamwe wacho ndo vamwe vaingoyo vachi vamwe wacho ndo vaingoyo vachingo especially Vogue vaiuya vachingoimba then vozongoenda pane vakomana mazita acho ndo handati kanganwe asi vese vaigara kuti varasekwa aiwa pari kuzvisika papo mai Jose first recording yawo yeRTP ndeipi yeRTP TP nyekese iripo yainzi chiko yavakarekodha naJohn Kabengele ndio ina ndochi ino ndochi ndeyechitu uya vakarekodha pakutanga iyoyo alright kuchizoya ndochi uzoshova ndochi ndio yavanga vakuzvimirira vega right akanyora ndochi mimi ndimaigara nawo Papa Jose muchikurukura nawo kana makagara akanyora ndochi ndiani nekuti ndochi yakakurumbira but wai muchibvunza nezvandochi kuti ndio yakakurumbira pane mimwe music yanga iripo but haina kuzokurumbira zvayo asi ndochi ndio yakazoita mbiri timbotitaura zveimwe music yacho yavakatanga kutsikisa kuti ainyora ndiani ivo ndo vainyora I still remember vachitadza nekurara vangusingatomborari usiku vaiti makusenesa vanenge vakazorora usiku ndo pavanenge vakunyora music yavo pamwe pacho ndaitombopepuka ndotowataoneka kuti aiwa ipapo shona yamuri kutaura handiyo saka ndaivabatsira pashona nokuzi ipapo nanda kunyatsonzwisa shona vaivabatsira chiti aiwa apa shona haisiriyo apa ndiyo apa haisiriyo apa ndiyo imimi shona mama kunzisa manje nekubasa kubasa my clients yenyu every day saka nanda kunzwisa shona saka nanda kumubatsira pakutranslata mashoko kuendesa mushona Papa Jose ndo vakanyora ndochi zvakaitika ndezvekuti munongoziva dzimwe nguva kana muchigara mufamily munomboita kuti problem so saka Papa Jose akambosiya vamwe vakadzi nenyaya yekuti munongoziva kana une ma-extended family panombotinetsei vanodhonzerana vana vekwababa vekwamai vangu vasina kana problem but vekwababa ndo vangu vachitinetsei saka zvaitika kana akagara nemukadzi vainetsa wewe kana John Kazadi futi ndimwe futi aitombonetswawo ndisine nekwababa vane nyaya kuti mukadzi wako azonetsa mukadzi wako azodini saka Papa Jose vakafunga kumbonyora song iyoyo yekuti no munhu kana ada mudzimai wake anenge amuda musapindire murudo rwedu tisiyi takadaro saka song iyi payakazopera inenge ndakazoona kuti song yako yakanaka
but pane imwe song yakambobuda kuDRC yakamboita mbiri stereki yaiimba nezvekuti muveranda yandakazoisa ndakazoisa mushona ndakuti muveranda ndakazoisa kuti muveranda mapapa Jose mune tutebo netushare netusikana tunotamba chiti ndochi ndakamuti isa ndirikini isa kaliriki kakafita kunge kanonakidza saka iye anakurama akabva akatora kaidea ikako ndobva asi imini song yekuDRC ipapo yaipa chitichi yerumba iyo. Alright, yaimba ichiti mulutanda lwa Samuele muchitunkwa sane tume sane twana twabaka chitusombe tukuma ndochi. Saka ndo ndakatora iyoyo. Anati chisa manje uchitichi muveranda ma Joseph mune tutebo ne tucheya ne tusikana tunotamba tuchiti ndochi. Ndochi. Chi dance. Oh, dance yakaita sei? Dance yanenge chingotamba uchingoti wakati ndochi ukabata musoro wakati ndochi ukabata musana saka takabva tangoti ane zvekuti tamba bata musoro bata musana zvese takangozvicreatawo tiri naPapa Jose muchicreata muri pamwe chete kusvikira song yabuda zvakanaka kusvikira song yapera kupa video paipa video iri makarigadzira sera agadzirwa sei zvakaitika pavideo ka iwe vaienda kuno practice handidzi inini ndandisiko ndandiri kubasa saka zvakazoitika video yakuda kutorwa Rain akauya kumba kuzotitora makamanzi saka paakauya Papa Jose wakati andei vakauya kuzotitora 12 midnight ndobva Papa Jose ati andei ndandisiri prepared but ndakangoti alright andei ndobva taenda zvikanzi unofanira kuona chi zvatiri kuita ndobva ndaenda saka tasvika kuya video ndobva tanga kushutwa yakashutwa yekutanga makamanzi ndobva ati iyi video isi kundibudira mushe chimbobvisai ndobva imbobvai ndobva vabva ndobva vaisa kuti kechitu zvikanzi hazvisi kumboita zvakanaka handisi kuziva kuti chii chiri kushota ndobva akazonditi naye mai Jose ngadi kupinda muvideo umu toka ndati ini ndinopinda nichiita sei nditombozvizivi kana kuti zviri kuenda nekupi zvikanzi asi song muri kuiziva ka kati no song ndinoiziva nokuti handiti kubvira ichiri kutanga kunyorwa kusvikira itange kuplaywa kusvikira iende kunorekodwa ndandiripo saka hazvimbonetsi zvikanzi pindai muvideo saka ndakapinda muvideo ndisina kugadzirira nokuti ari kuti video iyi zvairi kutaura ka zvinotoda murimo wemimi ndikati alright kana zvakadaro rega ndidini rega ndipinde ndokupinda ndakaitawo muvideo imomo saka video pana nani pepe because patizona pane vana vanga varipo vana apana here kamusikana kanenge achitamba so kanyiwa vanhu vakuru vese vave pana Viola na Winnie. Viola ndiani? Viola ngari dancer. Na Winnie wacho. Na Winnie wacho ngari ma dancers. Vaibva kupiwa? Ndo vanga uri muno Marare. Vaingotiona Papa Jose kana vachiimba ivo vaenda kuma dancer. Nemi vakomana ava. Nemi papo. Inini ndakazongoakirawo. Asi imini pane zvaisarudzwa na producer zvezve yenye makazopinda imimi ndo yakazopasa ndo yakazoona manje kuti iyi yabuda zvakanaka manje nekuti zvinezvi zvakumeka sense nofanira muchiona excuse me pakutamba kwataita sekuti because hatina kuzvipractice saka zvakazongomukirawo ipapo saka taingoti mundisiye chete inini naPapa Jose saka ndaigona kungoti ndoisa maoko paari ndichingoitawo action but yange iri action kuti zvienderane nemusic nekuti music yacho ndanchiziva saka ndakazongoitawo action nekuti zvienderane saka mukuru wamimi kuti dai manga makapractice mese zvaitozonakidza kudaitoita makeke chaiyo ane cream kunze aiwa zviropadza saka ipapo paitwa video riri Kabengele anga ari kupi zvakaitika manje
izvika zviri kutoita kunge yanga iri way yakanaka because Kabengele akanga audzwa kuti tiri kuenda kuvideo saka sini nekuzvikudza kwake akataura kuti ndaifanira kuzoudzwa inini nani naRay sei akatanga kwauri kuya kwauri iwewe because Papa Jose munyaya dzekuzvikudza music vanga vasingazviiti saka vakataura kuti iwewe music iyi iri kuda kuita ngirikini video ndeyangu saka wanga uchida kuti Ray auye kwauri kuzodii saka Kabengele akabva ati ini handisi kuenda kuvideo yacho akabva aregedza asi kuimba Kabengele akaimba ere pa akaimba voice rake riripo tinoona pane voice raishaura kuzoita mavoice mamwe aidaira Kabengele voice rake ranga ripapi ndiye aishaura ere pamalead vocals uyo aiti ya shamwari tamba ndiye Kabengele aishaura yeye Samara bachi shamwari ndiye kupa kuti undisiye zvangu chichi ndiye Kabengele kureva kuti Kabengele akangoita malead vocals chete ndizvozvo kuvideo haana kuzowanika amirira kuya kuzosumiwa but achisumirwe ichi saka pakazobuda video iye akazvitambira sei handizivi kuti akazvitambira sei because hapana pandingambotiwo hatina kumbofambidzana naye kana kuti hatina kudya pamwe chete hapana but video payakazongoita mbiri zvakanyanya ndopakangoita sejealous anga akuruwaziwa Papa Jose nekuti iye akazoita yake ngirikini video yemusic yake ndopakazonotanga group rake Kisters right amanzo apoka right dikazi kuchinzo kuna John Kabengele anzi ndochi ndeya Papa Jose anditika aisiya John Kabengele dikati nze John Kabengele randichi ndochi takaronga ndochi ndini ndandiri munyori wacho wepaningirike pa maalbum because ndichiri kuyeuka kuti vanhu veruzhinji vakambofona vachibvunza futi national radio yandiri iyo yanga Musavenga Renyashanga aripo Rema kama zakavataurira kuti munyori wemasongs etipinyekesa iJohn Kabengele akataurira munhu wese saka handichazoki kumashure ndichitafanika ndiri kuda kutaurira veruzhinji kuti vamwe vangu vandakashanda navo vanga vasini vanhu because mashakavhu vanhu vacho hazinakize makashanda nevamwe asi ikana yanhoroondo ka inenge isina basa because nhoroondo inenge yakuda kuburitsa chokwadi titida kuziva kuti zvakaitika ndezvipi kuti tisinatso kutozoona kuti John Kabengele ndiye akanyora ndochi vamwe vese ava vaibatsira uyu akaita chakati nechakati saka kana yanhoroondo akabengereka hapana chakaipa nyatsotiudzai ndizvozvo ndakanyora song iyoyo pandakanyora song ndofunda ndini wekutanga muZimbabwe kuti ndoita animation mumasongs songs iyoyo pane musikana wekumacheke anga ari kuuya tikariza so zita rake anga anonzi Samia Samia anga ari kuuya akauya Samia tiri paband ndoko ndakatora animation yekuti bata musoro bata musana tenderera yairi Samia akapinda akadagwa ndandichiti Samia bata musoro Samia bata musana Samia tenderera Samia achitenderera ende vanhu vese vachiseka nemaitiro anga ari kuita musikana yoyo saka inini because kutaura chokwadi mushakavhu akatotisiya angasina munhu ane melody kana voice racho ndikarama kuti handiende kustudio asi akarekoda because kana akaita pandakaita experience ndakaenda kuSouth Africa pandandiri kurwara ndikaenda kuSouth Africa ndakasvika kuSouth Africa ndakasiya band ana kuzoita song kana one because akanditeerera futi kuSouth Africa akati mufana wangu uya ngausingade kuti toenda torekoda kumusha kuZimbabwe ngatirekode kuno kutoenda naalbum
ndoendesa ku Zimbabwe. Ndakaramba inini because ndakaramwa kuti mari yakabuda yendochi hazina kuzofamba zvakanaka. Chii chakaitika mari yendochi? Chakaitika mari yendochi mukoma akaenda ikoko because after isusu kusaina contract ku RTP inini ndandisipo ndandiri kwa Mutare. Saka iye akaenda akapuwa mari yekutanga yanga 35,000. Saka pa 35,000 akaenda kusira muzimai wangu 1,000 kumba. Muzimai anatufuka kuti aba mukuru wauya nemari yekuti totengera because akati motengera vana chikafu netumwe tunhu tokupfeka baba wavo havapo. Saka muzimai akati mukoma mwaita basa. Iyo iri mari yakapuwa nekampani. Saka pandakauya inini ndakaona mota ichiuya pamba pangu makuseni. Rema Kamanzi asvika achinditi ko unin'ina wapuwa mari here namukoma wako. Ndikati mari ipiko? Asi inga akauya kuya tichimubvunza kuti John ari kupi? Achiti yapo hanzi ndipei mari nchamupa. Takaona kuti wa family imukoma nemunin'ina takamupa mari. Ana kuzokupa mari? Ndikati hapana mari yandapuwa inini. Pana pakasiya 1,000. Rema Kamanzi akandipinza mumota anzi andetomutera kubasa kwake. Akasvika akamubvunza ko mari ndavaona kupa mufana wako mari. Akatanga manje izvo akati zvakazoita sei zvakadai. Asi mimi sekuona kwenyu mimi mari akaiti sei? Hapana chakaita nemari. Mari kana mai guru rakachema ndisuka pamba kuti ngamomopa kana bamudiki mari. Ini motora mari akafumisa vasikana vake veMwarare vese. Aivaita sei? Angachivatengera mawardrobe, masofa, mafiriji, chikafu. Chinhu chakaita chemusoro chete kamota kakatenga ka40 ndoka akatenga kanga rikasekendi futi pamari yendochi yese babari yakabana ngatisiyerezwe mari tutaure siyai mari yakabura Yesu zo mari ngatobosi yawo titaure zvo zvacho saka ndo mafambiro echipinyekesa. Saka mimi ipapo mukuru wati ndipo makabva maramwa mimi mukati apita kusiyana nezvebhendi racho. Inini ndakaramba chokwadi because ndikanyeba Mwari kudenga achazondipanisha. Ndakaramba ndakamutaurira kutaura naRema Kamanzi nekampani yacho ndati ndife ndakarekoda futi nechipinyekesa ndasiya because inini one day tichazopesana paukama wedu totanga kuita zvemutauro zvekuita sei handidi. Saka siyai ngazimire zvakadaro ndopandakaramba kurekoda naTipinyekesa. And for your information ndakazoenda kuita K-Stars. Ndikaita K-Stars manje ndikazokera futi zvakare ndikaita Supanyekesa. But Supanyekesa handina kuita sei handina kurekoda naye ndakarekoda naK-Stars. But Supanyekesa manje ndo yandata kutodezana naye manje akati ayo wasiya Supanyekesa uya chete kuti Tipinyekesa. Saka ndakamuti no, Tipinyekesa is my band, there's no problem. But icho mondisiya ndakadaro ndo zvakazondiitisa kuti ndoenda kusangana nematsaona asingaiti mari yendochi akapfumisa vasikana veMwarare nemawardrobe komana rekaitinze kubva kuna mai guru kuti mari yendochi wakaita sei nayo. Ndingati kudiko ndizvo ine mushingwano yeSouth neChingwa but munongozi yavaimbika vanoda kutamba stereki nechi nemari saka dzimwe nguva aigona kungoispenda musingazvizivi saka ndofunga ndo zvimwe zvacho. But mimi naijose pane here patingati mimi makamboita problem namukoma nenyaya yokuoverspenda finance izvo zvinhu zvakaoma kudai.
ndofunga mubvunzo wamabvunze mukadzi wemuimbi wese anosangana nayo problem iyoyo vanofarisa atoda kuza kuda dzimwe dzenguva pane imwe encounter yamakasangana nayo kuitira kuti vamwe vakateera izvozvo vave vanodzidzawo kuti okay ndozva kuti kune vaimba kuti ramashuro naivo vanyatsozwa kuti madzikoma edu akambofamba nenzira iyi saka nzira iyi inokonzeresa maproblem akati inokonzeresa maproblems akanyanya nokuti munhu kana waita mbiri yakadaro uchibuda patv uchinzwika kumaredhiyo shuwa kuti madzimai ndo pavanobva ati tek newe ipapo vanozara vanochida kukutevera zvokutoti dzimwe nguva ndaitomboenda kumusic kwavanenge vachiridzira ndichitoenda ikoko ndichida kunoona kuti zvakamira sei nokuti unoziva semunhu aihadresa ndaiwanzoruka vanhu musoro vamwe vacho vaitoenda kupi vaitoenda kwainoridzira papa Jose saka vachinji vacho vaindiudza kuti isusu tiri kutoendera iko kuda kunochengetedza murume wenyu because akadzi zvavari kuita so saka izvozvo unotozviona kuti ichokwadi nokuti pamwe pacho handini mari dzaipinda mubhengi saka pamwe pacho waigona kuzoti musi waunoti angatimboendai kubhengi tonotorawo mari vaisvika ikoko vanenge vachidzikana pane nemabhengi tailors iwayai zvokutoti mumwe musi akatotsiurwa nabhengi tailor akati no kubva nhasi kana uchida kutora mari uya nemudzimai wako ukava usina mudzimai wako handisi kukupa mari saka kureva kuti vaienda vachinotora mari but ndisingazvizive saka zvokutoti kana ari muimbi vazhinji vacho anosvika pakuparara asina chinhu but achiwana mari yakawanda zvokutoti mari iyoyo ndo yaangari achitarisira mhuri yake achitenga kana imba nezvimwe zvakadaro but unotoona kuti vanospenda mari vane hope yekuti vachawana futi imwe saka vanospenda mari iyo imini imbotiudzai chiitiko chimwe chamakamboteera zvakaitika ikoko zvisina kukufadzai kupi kwakamboteera nokuti pese pamaiteera pamaiudzwa neshamwari dzenyu kuti asikana kamukura mamakagara kumbako imboonei mukana wekuti imombouyawo panenge pachishandwa apa munoziva chinoitika kana uchienda ikoko pamwe pacho ndakamboenda vasingazive saka ndasvika kudai so munoziva vakomana vepadhoo vanenge vane zvavanoziva magirlfriends avo saka kana iwe watopinda vatoziva kuti muridzi wemurume apinda mungekini mushow iyi vanofanira kutsvagira nzvimbo yekugara kufront saka vanokutsvagira nzvimbo kufront kuye it means hapana achapinda hapana musikana kana mukadzi achauya kuzodisturba kana kuzozikana kuti nhasi papa Jose achaenda naningi kana kuti izvozvo hapana hauna chaunoona zvekutoti kana vanobva vatongoona kuti apa chaita kana dai kuri kunzi varidza vachida kupedza pamwe ma3 am iwe unogona kutotsvagira transport fast usvikanzi kuma12 endai kumba munofanira kunge maneta kana dai ukaramba aiwa ini handisi kuenda vanonzi no problem varamba vasiyei ogara imomo vanhu zvinhu zvavo vanotoronga kuti hanhasi hakuna d saka wewe unotogara ipapo kusvikira 3 am vachitokuloka kudai so votokutora motoenda mese kumba saka ini pamaitaura kuti pamaivaudze kuti ndiri kuteera kuti ndaikwerikana ndandisingavaudzi enda ingotsvagawo mari yangu ndoti yaga ndingonopinda padhoo asi ukasvika pagedhi paive vanokuziva iwo hauvazivika iwo vanenge vachikuziva unototi uri kubhadhara zvikanzi aiwa imipindai free ngati aiwa ndikuda tiketi aiwa pindai wotopinda utozoti madirisa unoona unopiwa nzvimbo yakanaka yekugara wotonosvikugara asi kutoziva kuti hapana chaunoona saka iwo vanga vasingazokubvunzei kuti iwe wazouya kuno kusei vasingabvunzi vanga vasingandibvunzi vaingoti chete unoziva kuti mangwana uchaenda kubasa but taisa manje nguva yavakurara unoti hazvina basa vanga vasingabvunzi aya kuti waingei kunoku vanga vasingabvunzi havana mbuvhira akambondibvunza nokuti akandibvunza anotoziva kuti ndinomupindura kuti ndanochiya kuzokuona pane zvaungochivhara here saka hanga asingabvunzi pamainga inoti naina mwana asi mauya kumafaro here aiyo handina kuya kuzofara kuro havana mbuvhira akambondibvunza kwese kwandaienda zvokutoti dzimwe nguva pavairidza nemangelepa vari kusangana ini ndaitomboenda pastage
ndotopinda ndotombomira ndotomboshaurawo ndotombotamba-tambawo. Saka papa sina problem. Asi pamwe nekuda kuti dzimwe nyaya mune imwe dzinenge dzambotaurika kumba, saka kana vakazongokuona iwo vanorozoti ndo madhira zviri kuteerwa izvi. But kana wewe uri mudzimai unenge usingafungire kuti chi vanogona kudai unenge usingafungire chinhu. Uyewo hapana pandingambotiwo ndakavaona vachidai kana kudai hapana. But unenge uchingonzwa chete nevanhu. Hapana here pavakamboti patingati vakamboti nyaya vakaenda zvokumbosiya mhuri. Hapana. Zvokumboti vaenda vachisiya mhuri. Vaingoenda vachidzoka. Imimi pamakatorwa muchibva kumusha kwenyu kuDRC. Bereki wenyu vakazviziva here kuti muri mwenyu ndiwe magitari kana kuti imimi pachenyu maiziva here kuti ndiwe magitari? Vasingazviziva. Haana kuzvitaura izvozvo. Kana ivo vanga vasingazvizivi because vaingoziva kuti munhu anotenga zvinhu achitengesa. Nokuti business iroro kuDRC ndo rakakurumbira stiri rekuti vanhu vanotenga zvinhu vachinotengesa. Saka ndo zvavaiziva. Saka makunokupa pamakazoziva kuti vanoita futi zvemagitari makazvitambira? Nongotiwo ndo kana kuriwo kuri kubva income hapana kutamba. Totongotambira zviripo. Maparents chero vakazonzonza aiwa kuno kumkwasha ndo zvaari kuita vakangoveswa vakazvitambira. Hako vangaite sei? Vatora mwana wavo vatone vana ndopamungazoita sei achata. Ndopamungaite sei? Munga chinongokomunicata noyoda kuziva kuti zvinhu zvakamira sei. Chavaingonzwa tsitsi ndechekuti ndandingori ndega kunoko. Ndandisina hama iri pedyo. Kana ndandisina. Saka mukona kuti chero nanhasi uno mungori mega kunoko. Hama dzenyu dzavana venyu ava? Ayo. Ndine hama dzangu dzekunamata vatinonamata navo ndedzimwe hama dzangu. Aiwa. Nevana. Ndoziva yenyu. Chechi muenda kuchechi kwe? Ndiri mumwe zvapo zvaJehovha. Jehovah's Witnesses. Right. Ndiri kubvira inini kuti weropa wekubva naye kumhiri kuuya naye kuno. Muno muZimbabwe. Muno muZimbabwe ndana amai vangu vari muno. Gogo makanovatora